Aiwa, bacha vanhu kurwa achidi. Please. Aiwa, achidi kurwa. Aiwa, munotaurirana zvakanaka mudhara. Aiwa. Toda kuti mutaurirane zvakanaka, achidi kurwa. Tifarire kurwa, achidi noise. Apa ndopa ipapa. Ndopa akaurayirwa. Oh, all right. Yes. Yes. Yeah, just get ready. If you want, I can send you the location. You can load the boat. Okay, sir. Sure. I'll let you know. Akafira papi. Okay. Ipo panapa. Dopa akafira panapa. Zvakaoma. Saka service kuitirwa panapa. All right. Varumeka vanzvadzika madi anti mune program yenyeri yamakaplana kuti ananiki ndio vachataura muchina kutanga service yenyu zvakanaka manje vamwe vachikwanisa kugara vogara pasi moita service yenyu chaiyo. Apa rakuenda kupa? Oh. Yeah. Are you organize a program diani? Ngavauye vaorganize. Vanhu vogara pasi poitwa maspeech zvakanaka. Pamsoroi. Rukumbiro timbogara pasi. Yes. Gama kana unyarara tiri papo. Ya lada. Tozviziya tese tiri pano tarwadziwa. Kurwadziwa kwani kwari pano. Rukumbiro vamwe vese varuko. Mumbouya. Tonoti tafambisere afambe anozorora mukomana. Masawira acho. Msukuru. Sangana mna matoka. Mwati mna mastoma kamono. Trukumbiro. Umamboti. Angati tiro muna mato. Tikwanise kutanga basa redu. Sezotane mukomana panapa. Tete. I'm full of appointment. I'm name. What you got, man? That is the French. Ndara, muchigadzirisa anambuya wana anoimba osongoka vachimbo vapewo 2 minutes vambogadzirisa. Mimi mudhara garai pasi mudhara mimi. Garai
pasi mdala. Garai pasi mdala. And try to accommodate, try to use English also to accommodate everyone. Aiwa, sorry Mtara. Sorry Mtara. Aiwa, sorry Mtara. Sorry Mtara. Aiwa, no. Sorry Mtara. Sorry. Yes. No, I will tell them so that there's an interpreter. Yes, don't worry. I will speak to the family. They are asking for interpreter, so the whole service, so that they can hear the language. Because remember, there are different people here. Because we are praying, we must. Yes. I'm sorry. Come here. No, Sisi, allow him to interpret, it's fine. Come closer here, my brother. My brother, come here, come closer, you can interpret. Yeah. Madzisawira neama. Mukomana tashika naye. Isihlobo labangane umfethu sesize naye saka takuchikumbirisawo kuti tive neorder kuitira kuti program yedu itange nokuti mukomana arida kupinda panzi sesicela ukuthi kube neorder ngoba umfethu sesendleleni yokuthi ahambe saka tinokumbirawo kuti tingoisa kamuna matoka diki topa omukana kune vanga vari kugatisana nemukomana vataurawo mashoko mairi matatu sesicela ukuthi kube nomthandazo kulaba abafethu bephila nomfethu ukuthi kube nomthandazo omncane zakanakayi tinokumbirawo amayisimba vasimuke vachinamatireko sesicela umama Simba asithandazele. Sorry. abatinoya pamberi pechigaro chenyu pane dzinonguva dzemasikati tiri pakurwadziwa mwoyo ine kushungurudzika asi tinoziva kuti kunyaradzwa kunobva kwamuri kumusoro kudenga. Baba mutumbi zvawava pano Jehovha, mwana wenyu ndimi munoziva mararamiro aita ari pane rino pasi. Tinongonamatira kuti zvese zviendeke negwara kwaro. Tinochema ticheme tiine tariro. Imi mweya munyaradzi mugara muri pakati pomwe neumwe nemuzita ramambo Jesu ndinonamata. Amen. Tatenda yenu siyabonga. Takukumbirawo baba kuti vauye vatitaurire mashoko mairi matatu. Tinokumbirawo runyararo kuitira kuti program yedu ifambe zvine gwara. Vari kuuya vakamirira baba mukoma Ozi, tokumbirawo muye kumberi. Sesicela laba akubaba bazi ngaphambili bachi uncane. Sicela brother Ozi ngaphambili. Kazwaimes. Mina ndina mashoko akawanda. Interpreter. You must say also English, right? We don't understand that language. But it's talking good. Kazwai mese. My brother, Salibona lonke bahlalivala eMarasburg. Hamanisha mwari. Isihlobo labangane. Tinoda kutenda ne sithanda ukubonga bonke abazela. Nerudo nesupport yamatipa naSpan. Uthando nesupport. Tichiperekedza kwandiri mninga wedu Trevor. Sikhokhela umfowethu njengoba yena
engumfowabo. Handina akawanda ndinoda kutaura ndongoda ngoti maita basa zvirambe zvakadaro nekune vamwe mumasapoti sezvamangotiitirawo pano nhasi. Azikho into eziningi azazozisho kodwa usho ukuthi uyabonga. Ndatenda. Uthi uyabonga kakhulu umusa wenkosi. tatenda hedu mashoko makukutu kubva kune mukoma akamirirana baba. Takukumbirawo representative yana mai Kundai Mapomba. Uthi uyabonga kakhulu ngamazwi azwe emfowethu. Uthi ucela awomele umama, umayi, umama. Is there anyone to assist him? Maybe he's becoming tired. Who can help him also? No, it's all right. It's not. Huh? There's another interpreter here. You want to interpret? No, that one is not getting tired. Oh, it's not getting tired. No, it's not tired. Maybe you are tired. Sorry. Achimwene. Stop. No, sorry, Achimwene. Sorry, Achimwene. Maskati akanaka kwamuri mese. Salibingelela ngale mina enhle. Ndinokutendai mose mauya pano. Uthi uyalibonga lonke nize la. Mauya kuzoonekana nehanzvadzi nemwana neshamwari. Uthi sihlangene la ngendaba yalomfowethu la usishilo. Trevor. uTrevor unzira. Kwandiri mupfanami. Kuye umfana wakhe. Ndinokutendai mose manga makagarisana naye kuno. Uthi uyasibonga sonke besiphilisana naye. Angari munhu ane rudo. Uthi bengumfethu ophila nabantu. Asina rusha nevanhu. Angahlukumeza abantu. Saka zvati dzimba zvikuru zvakaitika. Into la isimangazile lento esivelele emphakathini. Tauya pano kuti onekane naye Trevor. Size la ukuthi sihlangane naye. Ndichiti hanzvadzi yangu famba murugare. Uthi mfowethu lala ngokuthula. Uzorore zvemurugare tichaonana. Simbonga uNkulunkulu alale ngokuthula. Ndinokutendai mose mauya pano. Siyabonga bafowethu. Tatenda hedu kuna sisi vakamirira mhuri yekwamai. Takukumbirawo muzukuru wemufi Sam Mzaya. Siyabonga kulo siso omele abomama. Sesicela uZaya. Pamusoro hama dzinodikana vose vakati komberedza kubatsirana kuchema sekuru wangu apa. Hayi sicela indlebe zenu baphakathi esize sokhalela umfowethu. Chokutanga ndinotenda rudo rwamunaro haruitike munhu sezvo tiri kunyika isiri yedu. Okwakuqala sithanda uthando lwenu olusinikeze lona ungasikwethu lana. Mandidzidzisa zvana ndisingazivi. Izini kwandichaendawo ndichanozadzisawo kuti ndo zvanga mukomana ndo magariro anga achiita nevamwe. Lisifundise into enhle lalapho siyokhona sofunda lendlela lento asifundise yena unzima. Zvinoratidza kuti anga rine rudo ndosaka aitirwa rudo. Khombisa ukuthi lo mfowethu benothando ebantwini. Andinangu akawanda uthi newayo. Akanawo amaningi kodwa uyabonga kakhulu. Pamusoro abana vadikana. Ndakutaurawo pamusoro paED. Sekwaziya pandakavaita inini. Asina kuvanzaya, handisina kumufadza. I think someone will interpret it. Siyabonga lonke elize la. Uthi ufuna ukusho nje amanzi amancane kuEdi. ED. Fesa kararapa uyu, fesa kararapa. uEdi lo mfethu olele la.
akakanaka anga nesitadzo zvake but hatisi pakutonga kana pakujaja because we are not God and we are not able to judge anything. Uyabona lo mfethu olele la uTrevor AD Nzira olele la ngeke sesithi siyajaja thina ngoba siyona uNkulunkulu. The only words that I have to you, all of you are here, I want to tell you the truth that you never heard. Simple. The truth that I want to tell you, that the one who killed ED, I'm the process to take him out. I'm the process to take him. And I'm giving you only 1 week, guys. Amen. That guy, I will catch him by myself. Amen. I want to tell you all the guys. I want to tell you, I want to notify you. I want to notify you. Make my ways today, Friday, Easter day. Today, the start of holiday. Amen. Until Thursday, you heard something. I don't want to kill you. I just want to remove 2 legs. And Nzira will aid. I will thank you. Ushukuthi lonke lizwele ngoba bekakhuluma ngesilungu. Yeah, siswile sonke. Bekakhuluma ngesilungu. Phamsoro sacela umsindo. Sacela. Tatenda. Inini ndakamirira kuhanzvadzi kumadzisawira ndiri kukwana kwese. Tisati tatanga kushedza madzisawira aTrevor, vakomana vanga ari kugara navo. Ndinoda kumboti taure imbishana pamusoro pemukomana uyu. Yena amele angisazwa kahle kodwa amele abesifazana or kanjani bathi bafuna ukuqala bacele amadoda lawo bephila noNzira thina besimazi ngoNzira the legend yeah AD yeah okay ndishazama kuti nditaure nechirungu ruregerero in advance pandichachikora asi kuitira kuti tese tinzwanane. Uzokhuluma ngesilungu sonke siyazi isilungu is a world language. Sonke somamele isilungu. I'm sorry. Sorry, Bafeta. Okay, let's respect this legend, please, guys. Please, guys. This guy was peaceful guy. Okay, so I grew up with Trevor Nzira in Chitungwiza. That's how I came to know him. Dara, yara di tema uma rasta yoga. Chaure nawo. Mama. Hey, kaitule laba semsebenzini. Ngisemsebenzini la uzodlala la. Zolungisa. Okay, I grew up with Trevor Nzira in Chitungwiza, Unity N. That's where I knew Trevor from our young age. I never knew Trevor as a violent person. He was a people's person. That's why you can see today on his last day, his friends are gathered here to mourn him and to give him their last respect. We came to Johannesburg and Trevor followed. That's how he came to stay here in Mariasburg. In Mariasburg, Trevor was a very well-known person to everybody because he was a peaceful guy. Unfortunately, he met his untimely death due to being stabbed by
who we regarded as friends to him. These people were practically friends to Trevor. That's why we never bothered to check up, because when he left with them. They stabbed him 4 times on the back, and 2 times on the neck. That's how he was killed. The suspect is currently on the run. He's in Chipinge, in Mutisi village. His name is Tawanda Sipeiye Mutisi. That's where he comes from. He was also staying here in Mariasburg, but unfortunately, the family managed to help him escape. But that's not going to stop us to take our brother home and to pay our last respects. I just want to thank the short time that we were together with Trevor. We had our disagreements, we had our fights, but at the end, what was important was the peace that we made at the end of the day. He always called me Mupana, though I was older than him. We are going to miss you, my brother. Mofi mukono, famba zvakanaka shava. Wako mutupo unonzi mtunhu unorira mago. Yes. Audonedze misodzi. Panodonedza vaera mhofu musodzi. Panoripwa nenhevedzo. Misodzi yako hanzvadzi yadonedzwa pano. Misodzi yeropa. Nevedzo ichanoripa misodzi yako mhofu. Chaira dzinza rese. Kubva kunaka kubaya. Anove Tawanda Sipeiye Mutisi. Vana vake hama dzacho dziri kuviga, vakaona vasiri kuda kutaura chokwadi. Chaira vese hanzvadzi. Ndatenda hangu. Tinokumbirawo vanonzi baba Sipo oro mukoma Sipo vauyewo vataura. Sicela ubaba abathi nguSipho aze ngaphambili ashwele lo mfowethu ngumfowethu wakompofu impela uyazi umfowethu uMofu. Ngiyathanda ukulibulisa lonke bobaba labomama. I'm greeting you all the men and the women. Ndikwatsai bana mama nabarume. Ari kutenda Sipho ari kuita zvese. I will speak in English and I will speak in Ndebele and I will speak in Shona. Nzira, he was a great man. He was a friend of mine. He was a friend of everybody. Nzira, I can say, is a person who has united people. Nzira was a hero. Because if he was here now, he will be asking me this question. Rasta and Depi, I'll tell him, Mawanu and Asingaiti. That's how I remember him. It is painful to me. Because the last day, I saw this guy when he was pouring his brother Robinho with alcohol when they were celebrating Robinho's birthday. After some hours, he's dead. What I will say to this guy, you know the people killed you. You know what to do. When fetch them, don't catch them, and do whatever you feel like. That's all what I said. Thank you, Bantu Bagiti Siabonga. Thank you very much, Rasta. Thank you, Papa. Pamsoroi, ini nditafaza nini? Ini nzira ndafamba naye kupulukwana, ndichana ndizigazira network. Nona kupulukwana ndeti. Athi siyabonga sonke silayo phakathini. Athi yena uNzira ubehamba naye ePulukwane. Ndiyona kunoshana naye zikazi ku program, ndiyani program ira makamera nema alarm.
uthi bekasebenza naye ema-alamini uyabona lento ezibonisa ngimamona sekuru wangu ndagara 5 days kupulukwane athi ubehamba naye 5 days epulukwane ndiyamunhu akadzidza uya athi anezwe efundile anezani nemunhu akahlifani nomuntu uyabonga umfethu. Amen. Thank you, Rasta. Thank you, Rasta. Tatenda mukoma atafadzwa. Siyabonga umfowethu utafadzwa. Okay, takuchishedzawo umwe sawira wechitu. Nevamwe futi Rasta. Vauye vataura. Hayi sesiyabiza enye insizwa iRasta ngelama. Ubizwa mina. Mpe yataure zvipere. Pamwani taraiche. Yakaona chiponda Oh, saka bakade vakuru ari pava zvokutendene kuungana kwamaita. Siyabonga bafethu ngokuza kwenu lana. Hayi ndetyo Mr. Nundu. Ndindaishanda nanzira pese mabasa esiyaita ndaishanda nanzira. Ubizwa ngofethu bathi kununzu ubekasebenza nonzira. Saka nyaya yangu yandaipatapa ndeyekuti nzira pandaisenza naye taisabhadharwa imwe mari nemwe murungu. Indaba zengayo la ngindaba yokuthi bebasebenza nonzira bebengakhokhelwa ngomunye umlungu. Asi basa langa riri rangu. Umsebenzi bengowakhe. Sana nzira 2 weeks ago akataura kuti mudhara takaita hana losi asi munhu akashandawo ndikuda 1.250 mundipo 1.250 because basa ranga riri renyu. Unzira ukusebenza kwabo uthi bekuyilosi mara ube ukhulume nomfethu wathi ufuna 1.250. Saka ndaunza 500 ndikapa nhasi ndiri kuenda nanzira kumusha ndikumuperekedza ndasvika ikoko ndichero ndikabvisa imwe mari here ndasvika kumusha ikoko. Thank you very much, my brother. Umfethu uthi uzele 500 uzoshiyela umfowethu mara mayefika ekhaya uzohamba nomfowethu maye ekhaya uzokhipha enye futhi. Akati shamwana kwangu ngaende wega pesi paone chawaidya everyday nepataiswera taiswera tese everyday. Uthi umfowethu ngeke azamchiye lalapho bebavuka bonke bengena skaptini emsebenzini ubewa naye uzofana famba zvakanaka asiri tese pamusika waro charadzikwa. Uthi lala ngokuthula ngomfethu wandisiya paronda rorwadza bhozi wakati mumwe wakandifamba naye everyday even musi wakabayiwa taitiwa ri tese nanzira asi ndakamuti hade kumba akati aiwa ndozoenda nepamukota apa ndega mudhara kwasviba dhraivha yemota yemuende kumba. Uthi umshiye esenhlungwini ngalesikhathi bamgwaza abafowethu ube naye sonke lesikhathi umtshele wathi yena uzongena ephasejini aslize itsotsi yena ahambe endlini isikhathi sokufa kwakhe. Vanhu vairwa navo ndakatombowadzirira ndikati imi muri kunetsana nyaya yeyi asi vanhu inzira wacho anandudza nyaya vainetsana ndeyeyi ndakangofuka pamukudhakwa vachinetsana vari 2 vanhu ndakazombotsaka kuwadzirira ndikatofuka kuti nyaya yapera vakaenda vakomana ivavo ndo pavasira chavabayo ndaenda. Labafoyo abo lawadibelwa nonzira ubekabuza ukuthi yini inkinga nixabana nonzira mara abazayo bamchazele sobala ukuthi yini inkinga mara manje ube surprise naye uze ukuthi unzira ushonile. Famba zvakanaka nebugare shamwari yangu. Lala ngokuthula wemfowethu. Tatenda yedu. Siyabonga. Chandongobuze Rasta ndechekuti chingwe chaikuti ataure chingwe chaikuti ataure otherwise ako mudedzi yawe yataure chiautaure chaikuti ataure wakandiudza ndichasiya Rasta ndichazviita zvawakataura ndichazviita Rasta uthi lento amtshele yona usazoyenza. ndive ndingakwazi kuti vheli kuzova so mara kodwa usazoyenza ise Rasta man. Yeah, Mr. Peter. Vacheva pedze tikontinue neprogram. Mirai, no, usiye yapedze. Itai kuti apedze, come brother. Aiwa kani, itai kuti apedze kutaura. Ngapedze. Itai kuti ataure.
ichayapedze ichai kuti apedze kutaura aiwa inzwa ichai kuti apedze muchai ataure musiyei ataure ichai kuti ataure ichai ataure abva aenda ngapedze taura kuti kuluma baba munhu avona nzira achibaiwa aiwa tichakuvhurirai tichavhura sisi mukoma tichakuvhurirai tichaita board viewing aiwa musiyei muchayapedze aiwa chimende saikuru aiwa munhu arohwe mudhara munhu arohwe ngatikontinue hedu ngatimboimbai. I think we need to sing one song. Chimboimbai. Hey, vabereki. Atipachaitwa board viewing wangoma muchafurirwa nditi. Ngatingoitai patient vada kuona. Yeah, no problem. I will say to a family, yeah, this wonderful guy who is sleeping here, who is laying here like right now. Lalani ngokolo, athalani ngokolo, umoya wenu ungakhubase kakhulu because uThixo nguye waziyo yonke into. The only person who know everything about that day, about the time umphefumulo wakho phuma enyameni is the only God. You know what, my sister? Everybody will come and everybody will say, Nisolano. Ugqiba kwenu lizohlala lwenzani lizoqhatha lwenzani lizobolana lonke esizwe saseZimbabwe. Yemelani ke uthandaze whoever ifamily yakhe abangani bakhe nathi izothandaza sizokuba ngamadolo sithandaze for this guy to go home in peace, and then nathi lapha ema-raisement sisale ngoxolo, because if you don't do that kusho ukuthi every day or every week kuzophuma umuntu phefumulo vapedze shungu dzavo. Tatenda hedu mama. Siyabonga kuti mama
Vamsoroi. Cela injebe. Trevor anga aine mafia rake raifamba naro. uTrevor ubele nsizwa obekahamba nazo. Masoja akhe ayifamba nawo insizwa bekahamba nazo. Saka thuda kubopho unomukhana wekuthi bathawule zvili pamoyo phavo. Sicela ukubanikeza ithuba basho lokho abakufuna ukusho ngendaba kaTrevor. Thathengi. Siyabonga. Vamsoro imisi mwatunganini. Siyabonga lonke nize laba mfethu. Elindlebe. Tulani manje. Tuda kutenda imisi moya pano zicheme pamecheke na Trevor. Ayo, Sithanda ukubonga bonke abazenapha ukuzokhala. itombomira mbijana mdara. Otherwise, wait for. Pamwe munhu ane information yakakosha. Ichimboitai kuti zvibve pamwoyo pake, uye makamubata ataure. Pamwe ane information yainayo yekuti vanhu vada kuziva. Zvamaitaka, itai kuti auye, makamubata. Ataure zvaada kutaura. Maybe he knows information yamusina. Mupe mukana ataure. Siyacela bafethu, siyacela sirespecte tokumbirawo. Sirespecte munhu yakarara panapa. Sisanzwele vanhu, singezwa ngabantu abazwa manje. Bazokhuluma, sicela sirespecte lo muntu olele la. Chimboimba yo song please. Chimboimba. Siyacela bafethu. Anenge akuya. All right, imi mishongomera yemkomana oya ataura vakuya naye. Guys, let's just be patient. Murungoziva zviri kuitika. Regai kuti mukomana ari kunzi auye, hanti ndiye akaona zvakaitika. As I mentioned to you that the tempers are very high. Auye. Saka yeah, Mongo and the patience in some viewers. Thank you very much. Those who are watching on Sisimelis Diaries, thank you very much for your sacrificing. Varipa Zimbabweans in Cape Town. We are in a Makambata Tower information Yachona. As a Peteran who can adopt a Rangao Avataura. At Avataura. So Mongo and a patient, Varipa Zimbabwe in Cape Town, all Zimbabweans in Cape Town. Great hope. Mafira Kureva, thank you very much for tuning with us. Chirimuno Mujoan is back. I would like to thank my staff, Vantina Oyekobasa, Vantino Shanda now. We want to make sure Kutumkoma Trevor, Vafamba Shakanaka. Yes. So yes, that's why we are saying Kutumkoma na Mafira Arkita, Kuna na Kutpani Shakaichika. Saka Arkutani Shada Kutavano. Achada Kutaura. Achiri kuda kutaurere kana asiri kuda tokontinya neprogram. Achiri kuda kutaurere uyai naye kana uya mdara tokontinya. Excuse me. Yeah. Uyu mshona imofu kofuna utarisa ukwame nondokubuka tikuziyo. Tambo utarisa. Please bamsora yana mai. Ndogadzira kofi. Mabazondo. Bamsora. All right. Ndoza bari kudonozi. Asi brand anondokubuka habe Western Cape. Bamsora yana mai. Habe Western Cape bana. Sorry Mofat, aisi moso yangu kofi rangu isponi varungawo. Ayo atina kusiziva inini.
Komadi kusvigadzirisa mofu kuti mukomana yacho ndoda kutaureroyo. Ora chitaura mukoma. Yes. Chitaura mukoma, sorry. Guys, ngati chinyararai motumpa mukana. Chitaura mukoma, taurako. Chimbomira vanhu vanyarare. Come on, just wait. We want people to be quiet. Without 2 minutes, let's allow these people to be quiet. Yes, you can talk now, my brother. Yes. No problem. Body no sumuka kuma kana mukatadza kuita order apana body viewing. Body no sumuka time isati yakwana. So kuno kuti tiite order tiite Chadi kuti vanhu vambogara pasi. Okay. Yeah, yes. The guy is gonna speak in English. Yes. Yeah, he's gonna speak in English. People, we are sorry, fellow people, we lost our brothers here. Yes. And this is tragedy. And it was Kazapela, man. Kazapela. Kuluma. We have, yeah, you don't need interpreter, you can continue. Can I fix myself? Yes, you can. Just allow it. The camera must come nicely. People and people. Yes. It was a tragedy. We lost our friend. Our faithful friend in Zira is in Zira. It was our faithful friend. Even during lockdown times, it was helping everybody around Maraspet. It was a strategic that we lost him. Unfortunately, we can't recover a lost life. People and people, regardless you are Ndebele, Shona, Sotho or what, as we go here, bearing this Nzira, Nzira is going a long way up to Zimbabwe, up to Harare. I'm sure if I exaggerate it, something like 1,000 cases. People, let's unite. And me, my condolences to Nzira. I wanted to give him his alum. Then I say goodbye to you, my friend. Then I want to drink one sachet for Nzira. Just tell us what happened. Nzira, you always tell me, Mabi, stop drinking alumo without tasting it. People are scared of drinking alumo. Yeah, my brother, isn't the people want to know what exactly happened? No. Can you explain what happened? How can you explain when you receive box here? That is another story. Zira, my friend, sister, as I was talking to you, I said, when I came to you there, I couldn't say I want to explain. I said, open there. I want to talk to you. Yeah, we're going to open for everyone, my brother. My brother, people, they taught you to explain what happened. All right. Thank you very much, my brother. I'm sorry, Edwin. Saganga chini rachita da kutaura. Lungu lala na banja.
time tichiri pa2:30. Isikhathi siyasidla. Continue. Continue nevanhu venyu vangauya mafriends angauya. Tinovavhurira. Boat viewing is the last part. Sorry. Sorry, Scotty, no problem. We'll give. Attention, please. Guys, ngati continue ne program. Ani muruona motikari yangu iri apa kana pasina zvinoitika ka. We'll check the body now. Anditi. Anditi. Anditika. Ngoba manje sothatha thina umzimba sibeke emotweni sihambe. Sela indlebe sothatha umzimba manje sihambe lapha ngoba sokuyisikhathi ukusihambe. Bafuna amirirwe kahle. Mukunzwera hanzi munhu amirirwe ngatigare pasi. Anugaraiwa pasi. Pamsorai vakomana. Vane vakomana vanenge nodisvastere pamsorai. Sorry, papetu mugare pasi kune vasinogara iteve. Zvinofanira mukadelela ngapha. Sakela sirete. Pape kushe munhu awane kuenda. Vari kuyazotaura vaite sei? Vauye kuzotaura ngatinyararei panapa tikanwa tonyarana mwesipela respect kuvafowethu lapho sirespekte lo muntu olelela. Mama vamuri kuona apa ava vanga vakafanana nekuti ndimai kuna Trevor. Usista elimona la ufana nomama kuTrevor. Nababa vamukona apa vanga vakafanana nekuti ndibaba kuna Trevor. Nobaba elimona la ufana nobaba kuTrevor. Is a father to Trevor and the ma to Trevor. Aitaka vaona munzira kana vakatakura zvinorema zvinengei aivatakurira achivaremekedza sevabereki. Uvekati maikabona izinto kuTrevor ubekakuka negrosari yavo abathathe ngendlela yokuthi ngumama nobaba. He was carrying his luggage for them to show them respect. Thank you. Stella Respect. isikhathi basho labakushoyo. We need that short time. Let them speak to Trevor. He come and say, I'm angry, auntie. I say, give whatever you got. We don't need it. It's our child. This is my son and my best friend and will always be. We're not racist here in this world. We got the same blood. We got the same blood. All my friends here, they know me. Everybody who's around here, they know me. I'm Uncle Bali from my shop. He come in the morning, he say, give 1 left. I don't have money. Give me 1 cigarette. I don't have money. I say, thank you, sir. Yes, your ears only. Please. this is my best friend. My best friend, and I love him very much. You only see me and him in the morning in the street. Nobody. Not all his friends stand here. Only me and him. Only Bali and my friend. And me also give us cigarette. No, thank you. Yes, yes, sir. Yes, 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 yes. Thank you. Yes, yes. I even give you a cigarette. Thank you. Yeah. Thank you. Respect. Even as a child.
Iwe shangwa, wakuita seko shangwa. Never ever feel shame to talk. Ayo, udaro mningina. Ayo, udaro mningina. Ayo. Usekanikeza umama ukuthi isikhathi kumele sami isikhathi. Teacher, in the name of Jesus, this child is very much a heart of gold. Mtaka mchumbomira muri munhu mukuru mimi. I bring the grief family before God. God must be with the grief family. Help you, strengthen you. But this child here is a heart of gold for Bali and for Auntie. Is a heart of gold for both of us. Sorry, auntie. Sorry, auntie. Sorry. Cela indlebe ngiyamuza umama uyasho la uri kumunza mai ari kutawura nenzira yanzira ukhuluma ngendlela unzira bekakhuluma ngayo. It's so painful to all of us guys. Even myself, I'm so painful. These guys, I was doing business with him. This one is a morph. Also, I'm a morph. Serious, I didn't know him. This is a morph. Mpofu. Morfela. Yemkono. Thank you guys. Sure. I'm sorry. Stella indlebe bafethu. Shukuru seina mirira pano rungoti tarasikirwa negama redu Trevanzira. Okubalelekileyo ukuthi uze la silahlekelwe insizwa isosha lala eMarasburg. Sinongoti kwauri Nzira zokora muruga. Sithi kuye umfowethu lala ngokuthula. Nechimwe chandasimukira hama dzangu ndira kutenda rudo rwamaratidza vanhu veMarasburg neFlorida. Since maitwa mariro munhu asati tazviona bisirwo yaita mari. Into ayiphakamele la usisi wethu uthanda ukubonga izakhamizi seMarasburg ngalolu thanda abasibonise lona. Sisi waba nesifo akaze wayibona lento enje. Sofa Maria nziyaverengwa inosvika 11 point something yabviswa nevanhu tisati taedha imwe ichiri kubviswa. Angisazi ukuthi ngithini. Thanda ukubonga kakhulu imali ekhishwe la is 11,000. Siyakabale enye. Thanda ukubonga kakhulu izandla. Florida vakabvisa near 8 something tongoti nearly 900 tongoti Mwari varopafadze kune vese vakaisawo ruoko tinotenda. Sithanda ukubonga nabaseFlorida almost bakhiphe 900 to 1,000. Sithanda ukubonga kakhulu izandla bafethu. Okay, tiri panyaya yemari iyoyo tatiti clarify. Sisendaweni yemali ithi sithi ukuhlanganisa amafiga sizikuthathini. Pane madzisawira kana ndichiti madzisawira ndiri kureva vanga vari muno muMarasburg naTrevor. Unensizwa evezilano Trevor la eMarasburg vakakura naye kuchitungwiza abakhule naye le echitungwiza eZimbabwe. Vakashanda naye muno muSouth Africa abasebenze naye la eSouth Africa eJohannesburg. Nevamwewo vangorwadziwa vanga vachinzwa nauye kuti mukomana wedu akusisina. Nalava abazi ubuhlungu ukuthi umfowethu usishile. Kubva musi weSunday pashaya mukomana kusukisela ngelanga lesonto la asishile umfowethu kusvika pazuva ranhasi kufika namhlanje. Vanhu vacontributa mari ndichibatanidza magroups esandataura iwayo. Abantu bahlanganise inani kusukisela nini uzolisho manje. Mari yedu yasvika 11,933. Imali yethu ifike
933 ndo mari yabviswa nemadzisahwira chete hapana hama imali ekhitshwe ngabangane hayi isihlobo ngabangane phela. Saka ndofunga zviri kungokurakidzai mega kuti mukomana anga akabatana sei nevamwe vake. Lento isibonisa ukuthi umfowethu ubeka pambene nabantu. Ndinotenda zvikuru vagari vemuMariansburg, Florida, Bosmont, Unified, vese vauya vakabatana nesu. Sibonga kakhulu izakhamizi zaseBosmont, Mariansburg, Unified, Florida, South Africa yonke. Ndikotenda zvakare masoja echitungwiza. Sibonge amasoja asechitungwiza eZimbabwe. Ndinotenda hangu nerudo rwenyu nekubatana kwenyu. Sithanda ukubonga uthando lokubambana elinalo. Ndatenda hangu. Siyabonga. Ndokumbirawo kudedza grupu raMukoma Mike. Sicela ukubiza inhlanganiso kaMike. Mukoma Mike. Mukoma Mike. Mike Mofu ndiye ari kudaidzwa panapa. Mofu. Akubiza Mike. Ndiye Mike huyo. Ndiye Mike mdada. Sanitize him first. Nokona kubvisa kana makutaura. Taura uzubuhlungu umfowethu manje maye kakhokha umoya kanje. Cela isikhathi. Mukoma Mike, Mukoma kuna Trevor. Vari kunyanya kurwadziwa nekuti mazuva aperaya vakange vari muchipatara vakabayiwa zvakare. Munhu akamuraramisa ndiye mukomana arerapo. Umfowethu uMike ngobelana uzubuhlungu kakhulu ngoba naye ubesesibedlela ngendaba yokukwazwa. Into elingayazi umfowethu futhi na. Saka tokumbira muvape mukana vakwanise kutaura. Sicela limnikeze ithuba asho lokho akushoyo. Akanamandla okusho lento azoyisho mara cela nimnikeze nokuthi isikhathi. Nokuthi. Idi. Sergeant. I need a sergeant. Sergeant. Apple. Ukhuluma ngento ababizana nayo. Idi. Sergeant. Munyaman. Arara. Lo mfowethu olele la. Idi. Wacha mnangaro. Idi. Sarara. Ndizo zia zvandiri. Uye. Sina mosa. Akuna nkinga. Asina mosa. Ngokuhlufara. Asukujabula. Andina kuva ndafara kubva pandakangana songa. Akazi wajabula. Seko. Nikafara sei. Uzojabula kanjani baphula inhliziyo. Kutora. Mabethethe insini. Asina mosa. Asina mosa. Ndiwe zvako mfana wangu bani. Kana zviye zvako. Sadai.
ndizvo asina basa cheka ndidzoko cheka ndidzoko didi apa nonguva mwana wangu anakufara urikona munhu wese akamira kusvika zvauri ndizvauri dai wakwanisa waseka picha naso wodai asikana wako sezia ya akachabuli ngetoenzakana ngoba ngale ndlela yenze ngoidi unzira idi akajabuli kana mako kana lilitori azali sonke labangane kwani wayita wa yayo ita hey idi ishiza mfana kopasira nenguba usha magama okugcina ke kuyoza wayintaura kaziyazi kwandini manje athi bo uyamtshela ukuthi yimo Mike Pabasa. Siyabonga naye insizwa iyavela lapho. Izosho something siyabonga irasta nalo ikhumula isitongo. Mina uChris abaningi bangazi abanye ayinandaba abangaziyo abangafuni lokwazi fanami hamba kuhlela lekhaya mfana so ari kuti shamwari yangu rara nerunyaraha tupedza rasta 1 minute pane timu ranzira uyai 1-1 chingoyai uyai 1-1 tupedze ichingwe chaurora chimumwoya chaura mjangoti ndikaona unanzira nonzi mjara wakupenga ndakanzwa nemufana wako tobi wakupenga utiyena makamonunzira vekatinomuhlanya nono ngizwe nemntwana utobi undanzwa nemufana wangu utuze ngengane yakho uthi uthunzira uthi uyahlanya ya unzira kodwa yena wayengahlanyi ndara chingoti gagaga siyabonga alright sure sanibonani lonke bazali sanibonani okubomama nokubaba wazwayi wese welewelo yandihlonipha lonke bazali bami uyabona lo mjida lo dala ngikhuzuka naye ari kuti kudara achifanaye umfana ngidobha la mabhodlela masingala mali ebhabhalazi singalayo isidobha amabhodlela siyadbalisa ibhimu la ibhimu siyadobha amabhimu sikhulosela ephasidini siyethengisa ko-ike siyethengisa kojodi sithole ama-3 beers 2 beers ngiyabonga anilawo amaningi kodwa welcome lelo langa sikade nelimala lami ngalimali ngifele ubala kunganala nawo amaningi unkulunkulu embeka isandla mfana ehambe kahle ekhaya sibonga ukuthi lisebenze Inini simlazi? Yena usimlazi. Mdara wafana vese wamulikuona vesana tinokuvhurira imdara yena uyena ubaba wabonke libabona lami yile ngimbona la nguye ubaba wami Nzira. Aichaura. Unzira. Aichaura kuti nasi murudzi webhawa ari kurova vanhu achikweretesa maaloma. Pana munhu akabhoda chikwereti chealoma 120 rika 150 but indapiwa chikwereti. But mande ndika ndaizva ndobhadhara bhonjari wambamba. Uti yena unzira ubeka khuluma ngomuntu okolota 120 ubeka mshange empama ngendaba yealuma lesibona la yealuma. But andira kurwadziwa bhonjari somuntu amakuseno kuti ndane mari dzangu ndahura madhote vana chikora yanda nhonga mari vachifarisa ndobva ndauya kwaari ndomutengera kuti doro uti akazange azi ubuhlungu ngendaba yokuthi bekatosha le ama-1 rand abantwana besikole wapedza ngani
ndakubvomwa alomo ekupesira alomo goodbye Nzira. Ndiani munhu achatutsvagira alomo muno Maritzburg? Lockdown is still on. uthi akekho umuntu ozomvulela yaluma ayiphuze ngendaba yokuthi i-lockdown aphuze aluma. Ndlela nhle Jomani. Ubatshela abadala phambili ukuthi hayi akulula ari kuti Nzira shamwari yemashamwari kumbira ubajwe uba utse vana mhofu uko kuri sisonke-ke mfowethu siyohlangana phambili uhambe kahle wona kufambe zvakanaka siyathandana besiphila kahle sonke noma hayi totanana tesi siyazana-ke cela ukuthi mhlawumbe iyavuleka indlela lapho yakhona phambili usivulele ari kuti Nzira ivhurike seNzira yawapera totenda. I think this is the last team. Mudzimai wake ari padhuze rana girlfriend achauroka. Pamsoro. Okay. Cela indlebe bafowethu. Pamsoro weso. Cela indlebe. Cela indlebe ngoba sothatha uNzira simuhambise ekhaya ngoba indlela inde lendlela esihamba kuyo. Pamsoro. Cela indlebe. Chekutanga ndoda ukutendeni kuya kwese kwamaita pano. Sithanda ukubonga lonke ukuza kwenu bafowethu. Tinoda kutenda zvakare kuti tisvike tiite zvese zvataita izvi. Sithanda ukubonga lonke ukuza kwenu ukuthi senze lento ebesizelela. Kuti tikwanise kuita basa rese rataita hataikwanisa dai pasina support yenyu. Ukuthi sikwazi kwenza lo msebenzi kungayisini zakhamizi seMaritzburg besingeke sesikhone. Tinoda kutendai zvakare vese vanga vachiuya zochema nesu. Sithanda ukubonga lonke beliza lizosikhalisa ngendaba yomfowethu. Awusinyori. It's so painful bafethu. Shekile nomwe wako notamba naye. Uthi ulahlekelwe ngumfowenu ebenidlala nonke. Kuti timire zvatiri panapa tezi kudai. Ukuthi sime la bafethu is so painful. Ungani kubayo rubatsiro rwenyu ramakati pane support ya Trevor yamanga mune. Sithanda ukubonga ngesupport yenu bafethu. Trevor ndakatanga kumuziva inu Bakari takagara tese kuchikoro tichitamba tese na Trevor. uTrevor lolelela umazi kudala besakhula esikolweni. Kazoya tawugara pano na Robi. Naye Trevor chigara na wamwe wakumana. Wakumana wacho wari kunzi masuspects. Ukuze bazi ukuthi bahlalela abanabo Robin ukudala bazana labantu. Asichandongoda kutenda zvangu ndechekuti kuungana kwenyu nokubatana kwenyu kwamatradiza nasi. Into abathanda ukuyibonga ukuthi sihlangene la ngendaba yalo mfowethu. Titimire zvatiri tese chiti tishamwa dzake. Kuda kwesupport yenyese yamaita vanhu vese vari kubva kuFlorida kupi kubva pano paMaritzburg kubva kupi even Joburg mawarehouse uchemana Trevor. Ukuze kube lana isupport yenu sithanda ukulibonga kakhulu lonke elize endaweni ezihlukile Florida, Maritzburg, Johannesburg sithanda ukulibonga lonke. Chandongoda kutaura chekupesera ndekuti Mwari watitire nyasha, Mwari watiwanire zvinhu zvakanaka ende tinoda kutenda zvakare kuti Trevor pachafamba achienda kuZimbabwe Mwari vanofamba naye nekusvika ikoko kumusha basa rake rinofamba zvakanaka but chekupesera ndoda kutenda ichaizvo kuti timire takasimba pese pana kuda kwesupport yenyu. Dai chimbofunga kuti dai tati 4 kana pano taizvikwanisa titeke taizvikwanisa. Into okumele enje entangayisho manje ikubonga isupport yenu ukuthi uTrevor mayahamba kwindlela yokuyekhala azogcina khona ukugcina
uthanda ukubonga kakhulu isupport yenu nonke izakhamuzi zaseMaritzburg la ngesupport elimnikeze yona. Ende chimwe chokupedzisira uchandoda kukurudzira ndechoti panoitika zvinhu zvakadai vanhu vanotaura, panoitika zvinhu zvakawanda, asi kana paine zvaitika vakomana ngatisabatira ipapo, ngatiende kumberi. Kana paine zvaitika ngatisiye kumashure tiende kumberi, tidzidze mune zvakawanda pane zvaitika pana Trevor. Saka even paitika ndoziva kuti pamboitika kuti ningi ngaataure ningi ngaataure, zvinoitika pane zvinhu zvakadai. Saka asi ngatisabatirai pane izvozvo, ngatiwanikwe ichienda kumberi, tisabatira kuti ningazodai ningazontaura pakati. Ngatishowe support yatashowa pana Trevor, tiende kumberi. Ndatendamo. Ya into ayishoyo uthi mfowethu singasho lesupport lento yenziwe ukuthi ababulali bakaTrevor into abayenzile kumele sibe nesupport siqhubekele phambili ngoba yena uNkulunkulu ngiyena kuphela waziyo. Ndakamirira shamwari zaTrevor yena emele abangani bakaTrevor. Ya kundi ataura zvakawanda, so kuti ndikamure mashoko angu ndongoti zvinhu zvakatirwadza pandakanzwa kunzi mukomana ashayika. Umfethu ngoba sekakashila amazwi yena uzothi kancane ngoba usekaqedile lamazwi ashilo umfethu. Ndanditori nemukoma wake the very night yakashayika tiri kuZimbabwe tichitotaura pamusoro pemukomana chitoditi dadza mukomana munomboonana ere kati andoonana anytime ndikuenda kuChief Africa handiendi naye achitoditi udzoke naye chiri mumona mufana wangu seya suda uya kumusha naraaipondo siza ndisingatoziva kuti kwangu tori kutoonekana ube nomfo wabo walo mfethu olelelana bebuzana ukuthi umfethu nokubonana yini kanjani, bebakhuluma indaba zabo zokukhula kwabo. Ngokuthi mwangu nzira ndiyerutesi inguva chete zinosiyana but tongosazvisoma kumaMwari. But hayi bafethu indlela ngethu sonke kodwa isikhathi uNkulunkulu ngiyowasaziyo. Famba murugare kubuhlungu alale ngoxolo. Hapana kwanza kutaura zvakawandisa because zvese ndinoda kutaura zvataura nakomana warapa. Ayikho into engizoyisho kodwa yonke into sebayishilo kudala. Nzira udara tichikura tiri. Hello? Hello? Yes. Nzira indlela kudala bebakhula bonke. Yeah, ndawona Mr. Ko. Musi wafanzira yananzira kumakuseni. Inda. 27 March. Yananzira. Ngesikhathi konzira eshona beba bonke ngoba bebe celebrate i-birthday yakhe uRobin. So muphe phone sitawure naye. Naye kasazi manje imemory yakhe ukuthi ngesikhathi ma celebrate i-birthday yakhe kumele maphepha sisenda abe ne memory kanzima kuthumira amacopies achona wana. Ndinanzira ngomakuseni takaenda muphe phone kwangu nzira zambogeza mbomba msiyakageza ubelo nzira ekuseni unzira bengakazi ahlambe kuRobino kodwa ngalelo suku ndakakuthumira amacopies mimi. Muphe phone itawure naye. Muphe phone itawure naye. Tapeza kudya ndibukuya ukuthi beta kuno. Muphe phone itawure naye. After beceda ukuhlamba bahlambile badla baza la eMaritzburg laba benokuchila khona eMaritzburg. Zilakathi yemfana awomasho kwayini 33 years yorufu kodwa shitsa yini awuzathi wahombo shitsa kana 40 ngizanye ukuthi woba ngokula stele. Unzira umtshela amagama ukuthi le 33 years anayo namhlanje hayi ukuthi usekakhulile kumele asihloniphe. Akathi iye ukazotanga kuona tenda naye agara bazathi Joseph azotanga kuona ama-classmates awakadzidza nawo aitanga kufa kusvika pa-35 ukona zvinazvina life awuzoti waziya life mfana kuti
ochataka kuona maclassmates ako achifa ndokochiona kuti 40 years haisi easy. Tiyena unzira bekamtshela athi yena mawungabona labo funde nabo bana 35 ebeqala ukushona yikho ozobona khona ukuthi life iqala kanjani. But nzira ngesongo mwana wakakuuraya achikwanisa kunongedza chigunwe ne but iwewe mufana wazvirwira waratidza vari kutiza vari kuti asi unyatsoratidza simba bcause akakumbira kuti ratidze pakakuuraya. Nhasi tine chokwadi ndo chete zvandida kuziva kuti wakaurayiwa nani kuti vari kuzvitiza saka apana mufana mufambe murugare mufambe zvakanaka. Ukuthi nzira labantu abakubulele usibonisile ukuthi bayenzani kodwa manje into esinayo ukuthi wena mfowethu ulale ngokuthula into esinayo nje ushirwire uzilwele nawe uNkulunkulu uzokusiza nawe. Ndichitenda meze muri pano ndisapoteni mari yamabvisa sapoti chache yamaita tisaperere pana nzira kana kunani achafa kana kusanganisana nezvasanganisana nzira netsaona kukumbira tese tibatane zvaitika tichafa because hapana kana vari muno ebonga bonke abantu ngesapoti ungaphelelilana kunzira kuphela kuwo wonke umphakathi wale Maritzburg isapoti yenu elinikeze namhlanje nanini ungaphelelilana kuphela. nemapurisa andaudisunga nezvatakaita nezuro satapedza tichatopindinya ende nesapoti yenyu semupakati muchanomunezi nzira ufe ukarova nalawa amaphoyisa abangasilutho bebabopha ngendlela ukuthi bebazi ubuhlungu ngendlela umfowethu sicela ukuthi kusasa naba-understand ukuthi siwela umfowethu. Siyabonga. Come on!
Good afternoon, everyone. Yeah, it's been a hectic day. Thank you very much. Wese Angachi watch this live. We are in Florida. My driver is angry with me. He's angry with me, my driver. Don't know. You overtime him, man. Overtime. Don't know. Tacho pizza. Thank you very much, those who have been joining us the past 2 or 3 hours. I think this is our longest live yaitwa pazuva nasi. Tavatendera kuti tivape mukana kuti vacheme hama yavo nenzira yavanga vachida yachona. Saka we want to thank God. We thought kuti pachaitika noise violence because in the morning some of the guys were arrested by the police. They went to the house yemukuvakomana vachona vakandoita noise. Saka but zvazonge to calm anditika. We also need to understand kuti vanhu vanochema nenzira yakasiyana siyana. There are different ways of mourning people. Vamwe vanotarisira kuti paitike kusurikira, vacheme, vazviwisire pasi. But chinhu chandadzidza ndechekuti vakomana vanonwa dora vane kachemero kavo. I think I've learned something about them. They love each other. They support each other. I think it's something that we need to learn kuti svijaha kwazvo zvine rudo mumwe akafa. Manzwa ma-contributions akaitwa nemashamwari. Vamwe makanzwa kunzi pafiwa munhu wekubasa haubvise kana 100 rand kana chi nongoti haisi hama yangu. I've learned something about these guys. Anditi. Unfortunately, we're gonna end now because of the battery. But thank you very much. We'll try to cover the boat viewing service. But may the God bless you all. And let's pray for the family.